vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 35 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichingokuudzaiwo izvo zvakaitika kwandiri. Pari zvino hangu ndiri kushanda samaid, but upenyu hwacho hunorwadza. Kugoti unenge uchidawo kupinda mumarriage apa uchinyatsokuziva kuti mwana pauri haachatobudi. So zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekudai. Ndakati hangu ndarambana nemurume ndikabva ndati ndoita sei manje. Vamwene vangu vakambondikurudzira vakati murora isusu tinokuda, but mwana wedu uyu amene kuti apindwa nemweya wakaita sei. Wadii wambogara for a little while, then ukati wati garei zvimwe kuda maybe achachinja moyo wake, then obva azokukumbira ruregerero. Ndakambozama mukoma, but the moment yandakazounzirwa umwe mukadzi ndakabva ndaona kuti panapa painge pasisina kana changu, zveshuwa murume ainge ava kusada nezvangu. So ndakabva ndazotora vana vangu ndokubva ndazodzokera kumusha kwedu, ndikabva ndazosiyira amai vangu vana. But ndakambozama kushandawo samaid muZimbabwe, but kuva maid muZimbabwe zvinorwadza. Ndaita kutorerwa advantage because dzimwe nguva so ndaiti ndikanzi mari yako yatinokupa tichakupa $60, but mwedzi waizoti uchinonopera, then wobva watonzwa zvichitonzi mazuva ano hakuna mari, saka tava kukupa $40. Ndakatomboenda ndikanoshanda zvekare pane imwe shop yevamwe amai ameno zvimwe kuda maybe inini ropa rangu rinongondiendesa panzvimbo yekuti inenge iine vanhu vakaromba, because amai ava vainge vakatoromba ende pashopu pavo apa hanzi ndini ndainge nditori musikana wavo wekutotanga. Vainge vachitozvitengesera vega mushopu mavo, zvimwe kuda ndo dzainge dziri mhiko dzavo idzodzo. So one day ndakatoti ndichitofamba apa ndainge ndofunga zvino kuti zvino baba vepamba apo pandainge ndichishanda, sezvo vainge vachindiudza kuti ivo vainge vachida nezvangu because mukadzi wavo ainge akangovazvarira mwana mukomana umwe chete. Saka vainge vachiti kwandiri, iwewe kana ukandizvarira at least umwe mwana mukomana, then I am going to take care of you. But ndainge ndichingozvibvunza kuti baba ivavava vakazviita kuvasikana vangani, because ndainge ndaudzwa zvekare kuti pamba apa paingoti musikana kana akangopinda akangoshanda kwe2 months 3 months then over atora mabasa. So ndainge ndichiri kufunga nezvazvo apa ndichifunga futi situation yangu ndichiti zvino ndoita sei, ndongovabvuma here baba ava, ndobva ndaita small house yavo. So mukuzonofamba ndo pandakabva ndazodarika nepashopu paamai avo vandakazotanga kushandira. Ndakati ndadarika nepo ndikangoti regedzai ndinge ndichingopinda, ndakangonzwa zvichingondidana, so zvimwe kuda mishonga yavo ndo yainge ichitondidana. Ndo pandakabva ndazotaura navo ndikabva ndati madha ndiri kutsvakawo basa, inini hangu pari zvino ndiri kushanda samaid but ndiri kutsvaka basa. Vakabva vanditi ndainge ndichiwana mari uko kwandainge ndichishanda. Ndikabva ndavaudza kuti mari yandinopiwa ndakanzi ndinopiwa $60 but dzimwe nguva mari yacho inouya sometimes iri below kana kuti inouya iri kuma65. Vakabva vati no problem, zvino mwedzi zvawava pakati uchaita sei, wava kutoda kutotanga basa izvezvi here? Ndikati kana muchikwanisa kundimirira, kana kuri kunzi munokwanisa kundimirira, at least ndinokwanisa kuzotanga kuzokushandirai kana mwedzi wapera. Vakabva vazoti painge pasina kana problem zvachose madha vaya. Vakabva vazoti kana mwedzi wapera unge uchizouya nebhegi rako kuno. So sezvo ndainge ndingori nechisecho changu icho chandainge ndakabva nacho kumusha, ndakangoti mwedzi wapera ndokubva ndazopiwa mari yangu. Ndichinopiwa mari yangu ndakangoita sekunge munhu ainge achipinda mutown ndini uyo bhutsu, ndikabva ndatotiza ndikabva ndazoenda kushopu kwavo madha ava. Saka vakabva vazondibvunza kuti zvino zvauri kuti wasiya basa kwekugara unako here? Ndikabva ndati kana pekugara handina, but kana muchikwanisa ndinokumbirawo kuti munge muchindipa mvumiro yekuti ndinge ndichirara zvangu mushopu menyu. Vakabva vati no, zvainge zvisingaiti. Vakabva vati it is fine, kumba kwangu uko kune space yakakurisisa, so we can stay at my house. Iye mukoma ndakabva ndatotenda Mwari paya. Ndida ava mukoma vanogara kumadheudheu, munoziva kunonzi kumadheudheu ndokwavanogara, but havana murume
ende vane vana vavo vasikana. Vana takati tichinosvika pamba pavo ndichinotarisa vana vavo kudai, ndakaramba vachindiudza kuti vana ava vanogara permanently muZimbabwe. Saka vane vana vavo vasikana vatatu, apa vakaita kuchena kuita kuti mbuu, kuita kunge varungu chaivo. Zvinoita mari so mukoma, but pamba pacho ipapo hapagariki. So since imba yavo yainge iine marooms akawanda, vakabva vazondipa my own bedroom. For the first time in my life kubva zvandainge ndakabva kumusha, I was actually sleeping on a bed. Pose apa ndainge ndichitongorara zvangu pafloor ndichitongojambira, because vanhu vepamba pandainge ndichishandira vainge vachita kundikawadha kuita kundibata rafu. Akabva ndaona kuti panapa ndainge ndava kusararama, but I was now living life. So mangwana acho makuseni, semunhu ainge achida kufadza mutengi, ndakamukira makuseni seni somewhere kuma 5:30, because vainge vakandiudza kuti pamba pavo tinobuda at least na 7 am tichienda kushop kwavo kuzoitirawo netraffic muroad umu, then vachiti at least tinokwanisa kuzosvikawo kushop kuma 7:30, then tozovhura kuzve 8:30 kana kuma 9. Pose apa vainge vachingoti tinenge tichingoverenga stock nekungoitawo tumabasa mushop tisati tavhura. So ndakamukira makuseni. This was somewhere kuma 5:30 pandakamuka mukoma, ndakabva ndati chiregedzai ndinge ndichitanga nekukitchen, because vainge vakabika, ndikanotisa kuti painge pasina ainge akasuka. So that is where I wanted to go, ndichiziva kuti munhu unotanga nekukitchen wosuka ndiro, then wobva wazotanga manje kutsvaira imba yose. Ndakati ndichinopinda mukitchen, everything was neatly packed. So ndakangoti zvimwe kuda Madam Boss vanokasika kumuka vobva vaita tumabasa twavo. This happened for 3 consecutive days. Ndichingomuka makuseni oga ndichiona kuti imba yose inenge yakaklinwa. Then on the 4th day mukoma pandakazomuka ndakavhunduka, because pandakamuka mukoma ndakabva ndazoona kuti muspare bedroom umo mandainge ndivete mainge muine gudo iro rainge ririmo. Ndakavhunduka mukoma, because gudo iri rainge ritori busy richirongedza muspare bedroom muya mandainge ndakarara. Saka ndakabva ndaridza mhere, but chakandishamisa ndechekuti voice rakabva raramba kubuda. Pandakazomuka ndichiti ndinge ndichitiza, gudo riya rakangonditarisa ndokubva ratotiza. So ndakangoti ndichingonobuda padoor ndopandakabva ndatosangana naMadam Boss vachirakidza kuti kwavo kubedroom kwainge kuine zvainge zvaitika. So pavakandibvunza kuti waonei muroom mako chaita kuti unge uchivhunduka kudaro, ndakabva ndati panapa kana ndikangogara ndataura kuti ndaona gudo, zvimwe kuda Madam Boss ava vanobva vatondidzinga, because I was thinking kuti maybe zvinhu izvi zvainge zvichikonzereswa maybe nehama dzangu, kana kuti vanhu vainge vachingoda kungoona vabereki vangu vari chiseko chenyika, zvekare avo vanhu vainge vachida kuti ndirambe ndichingotambudzika. Saka ndakabva ndazoti hapana chandainge ndaona. Ivo vakabva vati okay, but nekufamba kwenguva manje ndakabva ndazotanga kurota. Ndaiwanzokurota ivo Madam Boss vangu ava vachiuya mubedroom mangu, but vaiti kana vachiuya kudai vaiuya vachifamba nenhende shure. Kana vazosvika pabed pandinenge ndiri ndopavaibva vazotendeuka. Ndaibva ndazoona kuti fesi yavo yaita ichichinja ichiita gudo. Vaibva vazoya pamusoro pangu vochibva vazotanga manje kuchiita bonde neni. Chaindinetsa ndechekuti even though vaiti kana vazvikurura nhumbi dzavo waitoona kutoti munhukadzi, but ameno kuti sikarudzi yavaishandisa yainge ichibva kupi, because ndaitonzwa kutoti panapa munhu uyu ari kurara neni ari kutoshandisa sikarudzi yemunhurume. Then ndaizoti kana vapedza kuita bonde neni ndobva ndatovhunduka paya, ndobva ndatoona kuti ingawani ndakatozara masperms anenge achitobuda kusikarudzi kwangu. One day takatoti tiri kubasa ndopandakabva ndazotaura navo ndikabva ndati mama, izvi ndo zvandiri kusangana nazvo pamba penyu. So handichazivi kuti chii chiri kuitika. Zvimwe kuda pane hama dzangu dzisingadi kuona ndichibudirirawo muupenyu. Mama mufunge zvenyu, each and every day ndinogara ndichikunamatirai ndichiti Mwari vange vachikuchengetedzai. Mukoma ndainge ndisingatozivi kuti mukadzi uyu ndainge ndamukanganisira, because vakabva varasa bhuku iro ravainge vakabata vachiita stock taking. Vakabva vati kundinamatira kuti ndaita sei. Uri mwana wangu here iwe? Uri hama yangu here? Do we share the same blood? Zvekuti unoti unondinamatira kuti zviite sei? Mukoma ndakanongwa ndikashurwa ndikatukwa zvekuti vakabva vati I am going to give you your money and hameno kuti uchaenda kupi, but handichadi kana kukuona. Ndakafungidzira kuti munhu
ainge achitamba. Vakabuda paya kana masumudziro acho avakazoita motikari yavo, nyangwe vanhu vainge vaine zvimashops zvavo in that area vakatongoona kutoti munhu uyu ainge akatsamwa. Pasina kana nguva vakabva vadzoka vakati vainge vaenda kubank ndokubva vaita zvekunditema nemari. Ndakati ndichinoverenga mari iyaya ndikabva ndaona kuti yainge iri mari ye3 months. Ndakachema mukoma ndichitanga kufunga kuti saka ndatodzingwa basa, ndikabva ndazodzokera kumba nekamari kaya kandainge ndiinako. Mufunge zvenyu mukoma, kamari ikako akana kana zvakakambondishandira because ndainge ndati at least kamari aka kana ndikambotanga ndaenda nako kumba ndobva ndaona kuti kumba kuri kushotei, ndobva ndatenga ma112 then kana ndazokwanisa kusevha kamari ndobva ndazodzoka zvekare muHarare, ndobva ndazotanga kuita zvekutengesa machicken cards because padhuze nepashop pandainge ndichishanda painge paine umwe mukadzi uyo wandainge ndowirirana naye. Saka ainge akatoti kwandiri, iwe nyaya yako iyi yekushandira vanhu uchafa uri murombo, zviri nani kuti unge uchitambudzika uchingozvishandira uri oga. Zvekare ndiye ainge akatondiudza a lot of stories about the lady that I was working for, achindiudza kutoti everyone in that street vakatoshamisika kuti munhu uyu azoshandira mother ava akanyanya kukoshei, because hanzi kubva zvavakavhura shop yavo vainge vasina kana kumbogara vakashandirwa nemunhu kumba kwavo kana kuti kushop kwavo. Nemari dzose idzo dzavainge vainadzo vanhu hanzi vaingogara vachingouya vachitobhega mother ivavo kuti vange vachingovashandira, but vainge vachingoti aiwa handiripo ndinozvitengesera ndiri ndega mushop mangu. So mother vaya vamwe vandainge ndichiwirirana navo ndo vakazondiudza nyaya dzose idzodzo. So vandati kamari aka kasara mama ndikuda kuti munge muchindichengetera, then kana ndozodzokera kuHarare ndida kuzoita business rangu remachicken cards. Mama vakabva vati iribo mwanangu. Mama ndo vainge vakatochengeta mari iyoyo, but mari iyi yakangonyangarika mukoma. Hameno kuti chii chakaitika, because the day when I wanted to return to Harare, a day before ndainge ndataura navo mama ndikati, mama mari yangu iya mangwana ndikuda kuti munge muchizondipa. Mangwana acho ndakamukira makuseni apa ndainge ndatotaura nemukadzi uya akanditi it is fine, kwedu kuno kuEpworth ndinokwanisa kukutsvakira chi1 room chakachipa, plus vainge vachiti vainge vaine munin'ina wavo uyo wandaikwanisa kumbofana kushare naye, then later on kana zvinhu zvangu zvaita bo ndobva ndazoita move out. Mukoma mari iyoyo yakashayika. Mama vangu vakagwedebudza pose patainge tichifungidzira kuti ndo pavainge vakachengeta mari iyoyo. Kuzosvika mai vangu vava kuchema, but ndakabva ndati mama musachema zvenyu, but amai vangu handina hangu kuvaudza zvose izvo zvandakasangana nazvo pamba pemukadzi uyu. Ndakangoramba hangu ndakanyarara. Zvadaro ndo pandakabva ndazotaura hangu neimwe friend yangu, this was like my long time friend, zvokutoti ndakatoita kutonyengerera dzimwe nguva munhu achindiblutika ndichingoti kana kuine mukana itawo kuti ndinge ndichiuya ikoko kuJoni. So akazongoti one day uri kuda kuuya here zveshuwa kuSouth Africa? Ndikabva ndati ndinoda. Ndo pandakabva ndazouya kuno kuSouth Africa, ndikabva ndazotanga hangu kushanda basa iri house girl. So mukoma nezvose zvandainge ndakambosangana nazvo in life, you would think kuti ndichiuya kuno kuSouth Africa it's either ndainge ndichazotanga kuenda kumasowe kana kuchurch idzi church dzemaPentecostal, but ndichisvika kuno ameno it was as if mweya wenzvimbo wakabva wazongoita take over, because ndakabva ndatanga kunwa doro 2 bed. Mukoma ndakanwa doro 2 bed zvekuti ndaiti paya pandinenge ndava soba dzimwe nguva ndaizomuka ndiri mune dzimwe nzvimbo dzekuti ndaizvibvunza kuti saka ipapa murume uyu wandiinaye anoratidza kuti ritori zimbavha zvaro, ko kana anga achida kundiuraya what was going to happen? Because ndinorangarira nerimwe zuva patakaenda zvedu tichinononwa inini nefriend yangu, ndakazotomuka ndichitoona kutoti murumu mandainge ndiri mainge muine varume vatatu. Varume ava vose vari vatatu including me, tose tainge tisina kana chatainge takapfeka, zvichitorakidza kuti vanhu ava ndakaita navo bonde vose vari vatatu kudaro. Apa vachitorakidza kutoti mabhinya chaiwo, because pafloor painge patori nemabullets ainge akawanda, zvichirakidza kuti vanhu ava vanoita zvekuhijeka, hameno kuti imotikari here kana kuti zvii zvavanohijeka. Apa chimba chacho chainge chiri mune rimwe zilocation rekuti riri very dangerous muno muJohannesburg. Mukoma, even though I saw kuti the things that I was doing zvainge zvakadhakwa, but ndaingoramba ndichingoenda kumaparties until ndazotanga manje kuwirirana neumwe musikana. Musikana uyu basa rake nderekuti anongodanana nevanhu, especially
vanhu ava vanoita zvematenda ndo vanowanzokudanana navo. Saka iye matagetiro acho aanovaita, kune dzimwe motikari so dzinowanzokudhiraivhiwa neMbinga muno muSouth Africa, akaita mazibhazi, so mazimercedes bus, handizivi hangu zita racho, but it is a nice family bus. Saka iye zvaanowanzokuita, anoti kana tiri kumaclub, kana akaona murume anenge achidhiraivha bus, kana akaona murume anenge achidhiraivha Benz iyoyo, anobva ati yeah, that one is a tenderpreneur, anobva azongotanga kuzviswededza pedo naye murume iyeye. So there was a time when we went to this other party, takatoenda one of her boyfriends, tainge takatowanda, because saka varume ava vanoita zvematenda zvavanoita ndezvekuti vanoti musi wavanenge vachida kunyatso kugroova, kwavanoti kugroova, ivo havawanzo kugroova one girlfriend. Usiku ihwohwo mose munotoita magirlfriend ake, mose munenge mapikiwa up naye murume uyu. Saka vanowanzo kuti maybe 4 girls in a bus, 4 against 1, munenge muchiita kunwiswa madoro anodhura, then at the end of the day iye ndiye anozosarudza kuti kumba kwake kunenge kuri free here, mobva maenda kusleep over kumba kwake, 4 girls against 1 man. So there was a day when we were picked up by this other old man. So this old guy akabva azoti kufriend yangu ainge achida kuti iye ange achitsvaka vamwe vasikana, at least 5 girls. So I was amongst those 5 girls that were selected by my friend. Tikabva tazoenda kupati kuya yo mukomanashi kunzvimbo kwacho kwatakaenda, it was really nice. Pamba apa painge paine mapool matatu, mukati mumba mainge muine mapool maviri, heated pools. So the party yacho yainge ichiitirwa indoors close to the pool area. Ndo pandakabva ndazopikwa up neimwe mbinga yemuno muSouth Africa. When I can judge his age, I can say kuti maybe he is around 42. Ainge asina kana kumbokura zvekudaro. He was very attractive. Ndokubva azouya paya pandainge ndiri. So paakanzwa kuti ndinobva kuZim, he then got so interested in me, akabva ati let us go upstairs. Saka kana mbinga ikakuti let us go upstairs, inenge itori signal yekuti ndikuda kuti tinge tichienda kunoita bonde, then I am going to pay you. Ndakabva ndatoti iri ball, because I was dry on that night, because tainge taenda neMbinga, saka taifanira kuti tinge tichizomirira Mbinga iyoyo kuti inge ichizorara nesu, then tozonzwa kuti yainge ichazotipa mari. I then went upstairs neMbinga iya yatikabva tazoenda mune imwe room. I was a little bit tipsy, but takaona kuti muroom macho matakazoenda tichizonoita bonde mainge musina furniture. It was really weird. Ege ingori nemamwe maziketen ainge akasviba, maketen iwawo achiita sekunge ainge ava nemakore asingawachiwi, zvekuti mangwana acho makuseni ndakazotomuka ndiine flu because of the dust that was in that room. No fresh air would ever get into that room because the windows, they were sealed shut. Even paakavhura door, ndanyatsoona kuti door iri harisi door rinoratidza kuti rinovhurwa each and every day. Anyway, ndakabva ndapiwa mari yangu, ndakapiwa 30k yangu, then I felt so happy. On top of that, ndikabva ndazopiwa 5k neMbinga iya yaMushure Mekunge yazoti let us go to the hotel girls. Ndaka on one night ndakatoita 35k changu. I thought kuti my life was moving in the right direction, but iye mukoma ndakazotanga kutorwara zvekudaro zvekuti ndakabva ndazosiyana neupenyu uhwu hweuslay queen, because ndakatanga ndichabuda imwe discharge iyi payakatanga kubuda yainge yakaita cream white, so ndokubva yazotanga kuchinja color ichiita sekunge yainge yakazangana ne a little bit of blood. Kuzosvika one day ndakati ndaenda kutoilet ndichinzwa kuti panapa ndikuda kuita wet, kunonorasa mvura kudai, ndikabva ndaona kuti chamber yose yainge yava green. The discharge and the urine that came out yainge yakaita greenish mukoma. Sikarudzi yangu iyi yakamboita green, and I then went to the hospital. Pandakaenda kuhospital ndo pandakabva ndaudzwa kuti ndainge ndiine infection. Unfortunately, hanzi the infection had spread to my uterus. Saka ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichibviswa chibereko changu mukoma. Ndo zvakaitika kwandiri. Ndakasangana neMbinga, mbinga iyo yakazondiwodza chibereko changu. There was no way I was going to keep my womb unless I wanted to die. Ndikabva ndatongoziva kuti kusanganiswa neMbinga kwandakaita papati, I think kuti Mbinga iyoyo ndo yakabva yazondiwodza chibereko changu.
This is my own story mukoma. Zvaizvezvi hangu ndinongoitawo zvema-sleep over muno mujonika haungazoshayi wako uyo anopota achikuti uya kudheni kwangu. But what pains me the most is that this guy, I actually lie to him pose apo paanoti ndizvarire. I just act as if neniwo ndinotodawo kutomuzvarira zvekutodaro, but chaasingatozivi ndechekutoti inini handitorina kana chibereko chacho. Ndakasochibviswa wazi pandakaitwa operation ndikabviswa chibereko changu. Hei vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Yo, zvakangooma hazvo veduwe, zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakasobviswa chibereko was. Hey, strange things do happen in this world. Pakaipa.